Hallelujah. Ndafarira announcement ya gogo Jakata yekuti vana baba ipai mari vana amai, but ndine vana vangu vasikana vanozvimiririra vega, ndovimba navo. Kana usina murume umbori mhuri yakazvimiririra, ingonoisa 750 yako, Mwari wanokupa nyasha idzodzo. Amen and amen. Chakanakira Mwari chinhu one, masingo ane nyasha dzavo, vari mudzimba vane nyasha dzavo. Hakuna munhu akasikwa naMwari akasapiwa nyasha dzekurarama. Manzwa zvandikuedza kutaura? Mwari vanoda munhu. Vangani vacharangarira this concept kuti Mwari vanoda munhu kudarika mhuka yese kana chinhu chese chiri pasi pezuva. Mwari vanoda munhu. Saka masingo, don't feel left out kuti hatina anobvisa mari mumasocks, kana unotora mari dzemasocks omwe munhu otoita mapart time kumwe. Ingoti inini Mwari sekumira kwandakaita, regai ndingoita zvinhu zvangu ndega, unokanda 750 yako. Pane mamwe mafungiro anozomboti kana Mwari wacho asina vandipa murume, ngavachingondipa kamari iya yaifana kuuya kubva kumurume ndingogara hangu nayo muridzi wayo. Handiti ngandingogara nayo mari yacho ini muridzi wayo ndongozvionera. Handiti ava chipiwa yawo indichikanawo yangu, totoenda kupi kumberi. Kana ari mwana, Mwari ndipei mazwi maviri, pamwe ndombopinda muofisi yamai, pamwe ndombopinda muofisi yababa, nekuti ndini baba ndini mai. Usazobatwa chiunu kuti ubvisirwe vhiri, kotama ubvise vhiri rako. Kana wakapfeka sketi yako akaona achipfuura haunei nawo, indiri kubvisa vhiri rangu. Kana ndine chizambia ndomonera. Ndakadzidza chinhu one, ini ndakakura ndikakurumidza kurima ndiri mudiki, uye ndikakurumidza kurova chaiko zvibhakera ndiri mudiki. Kurova chaiko ndorova zvibhakera chaizvo, kutorova chaiko chaiko, kwete zvekunamata iwaya maoko anonamatira vana, aitomborova chaiko chaiko. Because takataka kufudza mombe ndiri grade 1. Saka pamainopfudza kunomwe ainzi tendai bho, komana airova iye zvokukanda zvibhakera. Saka waita akakurova ukazomutaimira akagara pasi wobvombomuti omboita dzungu wovatiza. Mangwana akazofunga futi kuda kutanga akafunga dzungu riya, anofunga kaviri. Ndo patakatodzidzira kuti munhu anorohwa akawarairwa. Ngosvika akadai so munoita dzungu. Mangwana unonyatsoziva kuti abati chibage changu chandanzi ndigoche namai kana undidzoresa mombe. Akanga ari masurvival skills. Ene ndinovimba kuti chibhakera ichocho Mwari vaichiropafadza kuti chinyatsorwadza kuti ini ndiraramewo zvakadi zvakanaka. Muri kunzwa zvandinoedza dzanangura. Mamwe masurvival skills ndokwatakadzidzira kuti kuswima takadzidzira futi nekuda kwemasurvival skills. Taidarika marwizi 3 kuenda kuchikoro 11 kilometers. Rwizi rikazara wairara kumhiri kwerwizi. Vamwe vasingatyi wopinda woenda. Saka kuswima was natural. Akwanga kusiri vangu mwana ndomuendesa kuswimming kuschool namai wacho. Unogara paina teacher mvura ichidziya, inini pakanga pasina kana. Kwakurungotarisa ndikadai ndoti pfo. Ndonobudira kumhiri ndatosvika kuchikoro. You see what I'm saying? Isu takadzidzira kuti unopfeka chimwe chishoti, wotora uniform woisa mutukeji yeshuga wosunga. Uchinaiwa wakapfeka pane imwe pepa reyellow rainzi windmill refertilizer, muchariziva? Wairipfekera mukati dai ndo yaiva umbrella. Zvese izvozvo aiva nzira dzaMwari dzekuti tirarame, kuti kana tazouya kuno titambise muriwo tigone kugocha nyama tichidya tichifara, taprepare kuti tizonakirwa nenyama, because izvozvo vana vangu havadyi nyama because vakagara iri mufiriji vanofunga kuti hainaki. But ini nekuda kwekuti ndakamboenda kuwindimiri ikagochwa zvochokwadi ndoidzwa hwema hwayo ndiri chinhambwe. So God prepares. Ndikuedza kutsanangurira mumwe munhu wekuti patinoita machurch program pane mamwe anosuta vamwe nemamwe asingasute vamwe. Muri kunzwa? But iwewe be content nesituation yako kuti pandiri ndinodarika. Even patiri kuenda kukapozi kuti ndinoziva kuti kuna vamwe vana baba vasingatangiki.
kwete vasinganamati vachitonamata hiye present kuti baba dai taendawo kune vamwe unoda zvinhu stereki wewe unoda zvinhu unobayiwa baba vakaomera vasingadi kubvisa mari yekucouples 1.4 pamukadzi akuberekera vana ndoyausingadi kubvisa. Mwari ngaakutendeutse utendeuke pakuomera. Iyezvi kune umwe munhu wekuti mai vari kutoziva kuti dai mufundisi vatsimbidzira hadi achingopedza kuramba kuenda kucouples newe uzonzi ndakutumira mari kumusamba ndokutumira mari kumusha. Mari yanga iripo haangodi kubuda newe. Tarisa murume wako kana makagara mese uti mufundisi havasi kutaura newe. Mutaurire mai Mashawa, bvunzai Mashawa kuti hausiwe here usingadi nemari 1.4 ene ndo timu risingadi kukomborerwa iroro. Akabata mari kudai anobvunda kudai. Money is a means of exchange. Hauna marriage nemari ikangouya inopfuura handiti ichiuya inodi inopfuura ingobvisa uchi 1.4 uende nevamwe. Iyezvi unogara nemukadzi 10 years usati wamborara naye muhotera mubhedha uri kumba unorira kuhotera haudi kuenda kumba hakuna sofa kune chigubhu saka achazofarawo rini. Unoendeswa kugenda naMwari unzi wakaroora munhu wekutambudza. Muri kunzwa wakaroora munhu wekudi wekutambudza. Anowaridza mubhedha usina mashitsi hautengi kana mashitsi. Chimboendawo naye kune mashitsi agara ariko. Mashiti chayo ndo munga ndakamboenda namai mufundisi wachitengera imwe hama ma 120 unotenga shiti iwe haudi ndipe marisiti ndiratidze watenge. Unoda marisiti iwewe zera rino iri kuodhita mukadzi wako. Sei wakisina kuzoita odhita muupenyu kana dai waida kuodhita akaunti dzakakunetsa uda kuzoodhita mwana wewani. Dai waida kuita odhita wangoenda kumaodhita films kwete kuswera uchiodhita mwana wani ainona uchiodhita 500 da marisiti 500. Murume wese anotsvaga marisiti egrosari haana kunyanya kungwara. Hazvizoita hazvo mufundisi kuti kana mapedza muti wane dhimoni rekupusa uyai kuno but mweya iwoyo tofanira kuunamatira nekuti urimo muwanhu. Because unoda kuodhita munhu indinongofunga kuti kana munhu ari mumbaka akawanirwa nyasha aroorwa haafaniri kuodhitwa mai. Avanongotenga chaanoda panguva yaanoda achishandisa maresources aripo. Iye anoziva mawanire enyu. Haazokukumbirei bhenzi imi musati maane uno haapengi handiti. Ngatibatanidze mari tiende kumusangano. Tibatanidze mari tiende kuhotera. Nyoresai mazita. Handitika nyoresai mai mazita. Simudza ruoko rwako mudenga udaiso. Dzokororo kuti muranda waMwari akuuya. Baba ndibatsirei kugamuchira nekurevesa kuti upenyu hushanduke. Baba ndinokudaidzai kupodium. Uyai moyo wangu unofara nebasa muri kubata. Mwari wenyu akushandisei akuitirei zvakanaka. The past 2 days ndakakupai time 19 past nhasi ndakupai futi na 19 past. Be blessed. Sunungukai kushumira kuupenyu hwedu. Tite mberembere kushumba yorudzi rwekwaJudha panguva ino yemangwanani ano. Tinotenda Mwari wamasimba ose titore nzvimbo dzedu tiri muuvapo hwaMwari. Ndichitenda nyasha dzinoshamisa dzekutenderwa kushumira kereke yakakura kudai. Kereke yakarongeka yakaropafadzwa. Mwari akuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Chiremekedza muranda waMwari panzvimbo ino pamwechete namai matikomborera tanzwa kuitirwa zvakanaka. Tiri kufara zvokuti takataka kuti dai maisa mamwe mazuva 5 futi kumberi. Wonderful. Tinotenda. Amen. Mwari vakuitire zvakanaka. Church board pano Mwari akuropafadzei vatungamiriri kumadepartments akasiyana siyana. Vana baba nana mai, vana sekuru nana mbuya vari pakati pedu. Mwari ngaakomborerei vakomana nevasikana. Praise and worship. Dai tainzi ngatichinjane taimbokumbira kuti vambouya kwedu. Mwari akuropafadzei. Munoimba zvakanaka muzita raJesu. Amen. Chihera chacho ndinacho nanhasi futi. Mwari akandiona ipapa.
ya ministry inoreruka kana une mudzimai anonamata nerunyararo anomira newe pabasa raMwari. Haleluya. Ine minzwa yakawanda, asi ukawana mudzimai wokuti ukaenda kumba anoti tambarara ndikutombore minzwa, unoitirwa zvakanaka. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Haleluya. Ndine hama dzandishanyirawo dzakanzwa kuti ndinge ndiri kuno. Ndaona my young brother Pastor Mkucha, muri papi? Mwari akuitire zvakanaka, kuropafadzei. Thank you so much for coming. Tinotenda Mwari akuitire zvakanaka. Tine church board member yambondi tichasvika yekuchechi kwedu. Handizivi kuti vazobudirire baba Zoraunye, kana vari pavari ngavasimuke. Deacon Zoraunye, right? Say deacon. Mwari akuomborere akuitire zvakanaka. Mwari akuropafadzei maita zvikuru muzita raJesu. Amen. Kana paine mapastors mamwe ari pakati pedu, Mwari akuropafadzei akuitire zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kuti panguva ino yemangwanani ano tisvike patino pendera revival yedu neshoko riri pamwoyo pangu randoda kuti Mwari atibetsere titaure nezvaro. Ngativerengerwei chapter 51 yaIsaiah verse 1 and 2. Isaiah 51 verse 1 and 2. Mobatanidza navaGalatia chapter 3. Unotangira pa verse 5, 6 and 7. Mojamba moenda pa verse 13 and 14. VaGalatia chapter 3 verses 5, 6 and 7. Mojamba moenda pa verses 13 and 14. Tinzwe kuti Mwari anoda kuti kudii panguva ino yemangwanani ano. Tiverengerwe Isaiah 51 verses 1 and 2. Hearken to me, ye that follow after righteousness, ye that seek the Lord. Look unto the rock whence ye are hewn, and to the hole of the pit whence ye are digged. Verse 2. Look unto Abraham your father, and unto Sarah that bare you. For I called him alone, and blessed him, and increased him. Teererai kwandiri, imi munotevera kururama. Imi munotsvaga Jehovha. Cherechedzai dombo pamakatemwa negomba remugodhi pamakacherwa. Teererai Abrahamu baba venyu naSara akakuberekai, nekuti ndakamudana achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji. He therefore that ministereth to you the Spirit, and worketh miracles among you, doeth he it by the works of the law, or by the hearing of faith? Even as Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness. Know ye therefore that they which are of faith, the same are the children of Abraham. Verses 13 and 14. Kuna vaGalatia koko 3. Chenda pa 13 and 14. Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. For it is written, cursed is every one that hangeth on a tree, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Right. And then chishona. Naizvozvo uyo anokupai mweya nekuita mabasa esimba pakati penyu, anozviita izvo nemabasa emurayiro. Anozviita nemabasa emurayiro here, kana nokunzwa kwokutenda. Abrahamu zvaakatenda kuna Mwari kukanzi kwaari ndiko kururama. Naizvozvo zivai kuti vokutenda ndivo vana vaAbhurahamu. Tinotenda. 13 and 14. Kristu wakatidzikinura pakutuka kwomurayiro. Iye akaitwa chakatukwa nokuda kwedu, nekuti kwakanyorwa kuchinzi, vakatukwa vose vanoturikwa pamuti. Kuti kuropafadzwa kwaAbhurahamu kusvike kuvahedheni muna Jesu Kristu, kuti tipiwe nekutenda chipikirwa chomweya. Tichikoroso ndinamate. Baba ndinozvininipisa zvekare ndichikutendai nemukana wekutaura kuvanhu vanokosha kwamuri, vamakatenga neropa renyu.
ndiri mudziyo wevhu, handina pfuma yandiri kugona kupa vanhu kana musina kundipa. Shamaisa pamwoyo pangu ngachisvike sezvamunoda. I submit to the grace and the power of the Holy Ghost. I agree to the anointing of the servant of the Lord in this place, Baba, so that whatever he has proclaimed over this place, that your people should be blessed, might come to pass even this year. Ndinokutendai nokuti zvinoitika muri Mwari vakatendeka. Nyadzisai madhimoni asingade zvakanaka muupenyu hwedu, mutisimudzire, mutikomborere nezita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Nhasi ndoda kuticha nokuparidza pamusoro pe the Abrahamic blessing. Inonzi chi? The Abrahamic blessing. Ndo yandoda kutaura panguva yemangwanani ano akuenda kumasikati. Amen. Kureva kuti pandichaparidza ndoda kuti upfeke murangariro wechiJudha. Uzive kuti iwe uri muJudha pamweya. Haleluya. Woziva kuti muJudha chii chaakavimpiswa nechiri paupenyu hwake. Haleluya. Saka ndiri kutaura pamusoro pe the Abrahamic blessing. Pachishona ndoti gomporero raAbraham ngariuye pamusoro poupenyu hwako. Haleluya. Now pataverenga kuna Isaiah 51, panzi nditeererei ini munoteverera kururama, ndinzwei ini munotsvaga Jehovha, ko cherechedzai padombo pamakatemwa. Kureva kuti muri kunzi tarisai foundation yenyu. Haleluya. Pagomba ramakacherwa. Dombo racho riri kutaurwa ndiAbhurahamu, rinobva rataurwa pavhesi ya2 kuti Abraham haana kushedzwa ari mumwe chete nemudzimai wake here. Vachishedzwa vari kushedzwa vachiita senge pasina, asi Mwari wavo akazovakomborera vakava muzhinji. Ndinodeclare pakuparidza kwandichaita kuti Mwari ngaakuite muzhinji iwe uri one. Utaure kuti ini naJehovha we are a majority. Mwari ngaakukomborere paservice ine. Saka unofanirwa kunzwisisa about Abraham kuti ubate nyaya yandiri kutaura nezvayo panapa. Mu-New Testament hatina kunzi tichave vana vaAdhamu nokutenda. Hatina kunzi tichave vana vaNoa nokutenda. Hatina kunzi tichave vana vaIsaac kana Jacobo nokutenda. Hatina kunzi tichava vana vaJosefa nokutenda. Takanzi tichava vana vaAbrahama. Kureva kuti panguva ino ndoda kuti Jehovha Mwari akubatsire kuti DNA yako yomweya itakure mentality yaiva naAbrahama. Chizoro chaifamba naAbrahama chifambe newe kwese kwaunoenda. Haleluya. Calling yaAbrahama inouya seizvizvi. Wakanga uri kunzvimbo inonzi yavaKaradhiya. Modern day ndo nzvimbo dzinana Iraq idzo. Ndo nzvimbo yaigara murume anonzi Abrahama munzvimbo inonzi Mesopotamia. Achigara munzvimbo iyoyo mainamatwa zvifananidzo zvakanyanya. Ndokubva awanirwa nyasha, ndokubva anzwa izwi risinambopfira rakanzwikwa richitaura kuti Abrahama, buda kuhama dzako uende kunyika yandichakuratidza. Ndokubva abuda kuhama dzake, baba vake vainzi Tera. Ndokubva vaita senge vanoenda nomwana vasvika panzvimbo inonzi Haran. Ndokubva Tera afa. Ndobva Mwari vachitanga kutaura naAbhurahamu manje. Vakati Abrahama, ndichakuita rudzi rukuru. Ipromisi yaari kupiwa yokupiwa hukuru. Ndinodeclare nyasha dzeGreatness, ndinodeclare nyasha dzehukuru, ndinodeclare zita rakapiwa Abrahama pamusoro poupenyu hwako, zita rine perfume yaJehovha, kuti paunofamba pane munhu wedenga, pane gomborero redenga yaunonzwa muparidzi chapter 7 pavhesi ya1 inoti zita rakanaka rinokunda chizoro cheperfume.
ndinodeclare chizoro pamusoro peupenyu hwako chinoonekwa kuti uyu munhu akakomborerwa. Kanzwa chitaurwa nachapter 22 verse 1 yazvirevo inoti zita rakanaka rinokunda pfuma zhinji. Abraham akapiwa a great name, ndokubva apiwa chinonzi blessing, ndokubva apiwa inonzi security yekuti wese anotampa achida kutuka upenyu hwako ndinomutuka inina. Kana ukaziva ropafadzo raAbrahama, vanokuroya vari kuzviroya pachavo, vanorwa newe vari kuzvirwisa pachavo, nekuti the blessing of Abraham inorwa nevanorwa newe. Aiperere ipapo anonzi I shall make you a blessing. Uchava chikomborero. Kurarama kwako ngakuve nevanhu vanozwa kuti takakomborerwa, kuva nehama yakadai, takaropafadzwa. Abraham akanzi you shall be a blessing. Tiri kutarisa upenyu hwaAbraham watiri kunzi isu tiri vana vake pakutenda. He is our spiritual father. Hallelujah. Bible rinotaura pachapter 13 yebhuku raGenesis rinoratidza kuti wakateerwa naLoti, ndokubva vaita pavakanonopesana, ndokubva Loti asuduruka. Loti paari kusuduruka, Abraham achishaya kuti ko hama yangu sei yandipandukira, ko sei wasarudza kuenda kwake, isu takabva tose. Bible rinotaura zvakanaka kuti Mwari vanotaura naAbraham ari pakati pekupesana naRota, vanoti enda pamusoro pegomo iro, ndokubva aenda. Paakaenda pamusoro pegomo zvikanzi tarisa kunoperera land iyoyo, ndo maropafadziro andichakuita, ndoda kuti ufambe ndiyo land yandiri kukupa, achirakidzwa the land of Canaan. But ndinofarira promise yaanopiwa pachapter 13 verse 16, anonzi vana vako vachawanda seguruva refu. Kureva kuti Mwari ari kuti unogona kuverenga maparticles kana kuti tsanga dzeguruva, kana uchigona kudziverenga ndozvichaita sevana vako. Ibvai mabata mystery inoti guruva riri kumirira vana vaAbraham panyama, ndoguruva ndovaari kunzi vana ava vako vepanyama vakabuda pauri biologically vachawanda vana ivavo. Ende ipapo Mwari haasi kushanda nebarrenness iri maari, vari kushanda nezviri mune ramangwana rake. Sometimes Mwari anotaura zvisingaenderane nezvauri nhasi, nekuti chapter 46 verse 10 yaIsaya inoti he declares the end before the beginning. Kureva kuti mharidzo pamwe painoparidzwa pastor vachiprofita kuropafadzwa. Unogona kuti kana uri munyama ukatarisa zviri muupenyu hwako zvinoita sezvisingabatike, but ndoda kukuudza kuti tina Mwari anosvedza zvisipo kunge zviripo. Mwari haasi kutarisa barrenness, Mwari haasi kutarisa circumstance yako, haasi kutarisa mamiriro akaita homwe yako today. Haashande nezvauinazvo, anoshanda nezvaainazvo. Saka ukaona ataura kuti ndiri kukukomborera, even uchiita senge usina kukomborerwa pakufunga kwako, Jehovha Mwari ari kuzokukomborera. Ende kutongonzwa word iroro, kuwana a-prophet anomira achiti inguva yekuropafadzwa, izvozvo zvega zvinofanira kukupa confidence kuti ndinogoneswa naJehovha, ndazvataurwa. Haleluya. Nyaya yachona iperere ipapo yekuvimbiswa vana, ndokubva autanga kuudzwa vamwe vana vepamweya. Vana vepamweya ndo vanowanikwa kuchapter 22 pavhesi ya17 yaGenesis. Panguva iye yaakada kupira Isaac, voice rakauya kwaari, ndokubva rati usamupira Isaac, tendeuka uone. Ndokubva aona gwayana riri kumirira kuuya kwaKristu anozouya kuNew Testament. Saka paakatendeuka, Mwari vapedza naye ndobva vatanga kubheja, mbva vatanga kupika. Pavhesi 17 vakati in blessing you I will bless you, in multiplying you I will multiply you. Tina Mwari ane tsika yekubheja. Kune vamwe vakatobhejera upenyu hwako, but bheji yavo haikunde bheji yedenga. Denga rakabheja kuna Abrahama rikati surely I will bless you. Ndinodeclare kuti uchatokomborerwa, ndinodeclare kuti uchatoropafadzwa. Haleluya. Anobva anzi vana vako obva abviswa kuguruva, vana vepanyama obva apiwa vepamweya.
obvanzi vana vako vachawanda semastars. Mastars ari kumirira maKristu emumweya emuNew Testament, because verse inotaura pa chapter 2 verse ya 6 yavaEfeso inoti we are seated together in the heavenly places together with Christ. Saka mastars tisu tiri kuonekwa na Abraham kuti tichave mastars, tichapinda munyika yomweya yomuchadenga. You are a star, mwana wa Abraham, mwana anosimudzwa, mwana anokomborerwa. Ndoda kuti after this revival ufambe nementality yekuti ndiri mwana wa Abraham. Now hatigone kutaura zvemwana wa Abraham tisingatarise tsika dzani dza Abraham, nekuti haisi nyaya yokuti ndibaba vako zvekutaura. Unofanirwa kufanana na baba vacho nemuto upi. Shona inoti mviro dzemhanza mapfeka, kana kuti gavi rinobva kwarakasuurirwa. Kwawakatangira ndoko unofanira kucherechedza. Anditika like father like what, like son, like mother like daughter. Toda kuona kuti tinofanira kufanana sei na Abraham wacho. Abraham chekutanga akanga ari munhu anoziva the power of the altar, nyaya yekupira zvibayiro. Muri kunzwa zvakanaka? Kupira zvibayiro kunoreva zvakawanda. Kunoreva prayer life yako, kunoreva fasting life yako, kunoreva giving life yako. Ndo zvinorehwa nekupira zvibayiro. Munhu wese anoda kupfeka gomborero raAbrahama, pfeka mutangariro wekupira zvibayiro. Farira altar, farira prayer, farira kutsvaka Mwari, farira kupa. Inonzi altar. Altar iyoyo inotaura pamusoro pefellowship zvekare. Kungo fellowship kwatinoita tichiuya kuchechi, altar iyoyo. Kuungana kwatinoita praise and worship vanhu vachirumbidza Mwari, it's an altar. Every work, every department, every duty that you are performing in the house of the Lord is your altar. Altar yako ngaigare ine zvibayiro zvinoburutsa simba raMwari. Abraham chaimpa kuva a powerful man, wakaziva kugadzira maaltar. Vamwe venyu upenyu hwako ukasaziva fellowship yealtar yaKristu, vamwe venyu makatobatwa nemaaltars ekwamakaberekerwa. Kune vakachekeresa vanasikana pamusha kuti vatore power muupenyu hwavo varambe vachiita zvavanoda navo. Anochekereswa ari kunyika iri kure, upenyu hwake huchifambisa altar yemumwe munhu. But tiri kuda counter altar, tizive kuti kuna akadeclare ari paKalvari akati zvapera. Tine altar yatinosefa yaJesu weNazareta. Daira amene madhimoni abhoekane, daira amene mweya yetsvina ibhoekane. He was a man of altar, Abraham. Kwete izvozvo chete, Abraham Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti wakaita mysterious encounter nemumwe murume ari very mysterious ainzi Melchizedek. Hallelujah. Abva kunorwira mwana wemunin'ina wake anonzi Lot kumadzimambo eSodom. Zvinonzi achibva ikoko ane zvaakapamba. Akubva ikoko ndokubva asangana naMelchizedek, ndokubva awana revelation yandoda kuti ubatisise ipapa. Melchizedek ari kunzi the high priest. Kureva kuti muupenyu hwako kunyange ukafamba naMwari sei, you have to understand nyaya yehierarchy, nyaya yeorder inonzi priesthood. Tinoziva kuti in the New Testament we are all priests, but even if tiri maprista tose, ndoda kukuzivisa kuti kune rank mupriesthood. Panapa Abraham aitoratidza kuti munhu waMwari, munhu akakomborerwa. But this time wasangana nemumwe murume anonzi Melchizedek, zvichishandurwa anoreva kunzi the king of righteousness, kana kuti the king of peace. Asina baba, asina amai, asina magumo emazuva. Kureva kuti pari kuitika chinonzi theophany. Mwari vari kuuya vopfeka mutumbi wemunhu anooneka panyika, but vari kuratidza kuzouya kwaJesu. Kureva kuti Abrahama haagone kuva baba vedu pakutenda asina kuita encounter naJesu. Nyaya dzake
riri kubva kuna Jesu. Saka anosangana nemurume anonzi the king of Salem. Salem is the shortcut of Jerusalem. Jerusalem is the place of appointment with God. Kunyangwe paachadzoka Jesu ari kudzokera kuna kuJerusalem pasecond coming. Kureva kuti vanada baba nana amai second coming isati auya, Abrahamu akasangana nayo. Jesu asati aberekwa, Abrahamu akamuona, ndosaka achiqualifya to become a father of faith kwatiri. Akaona Melchizedek, akaona Kristu. Tikambobatsira vatendi vaya vaya vanenge vachiudzwa kuti chegumi ndecheko Old Testament nevanhu vanotaura mazuva ano vane mweya wokusada kuti chechi ifambe. Abraham chapter 14 iyoyo yaGenesis from verses 18 to 20, Bible rinoti Abraham wakaropafadzwa nemurume anonzi Melchizedek. Ane zita rakakura apa ndiAbraham. Melchizedek aonekwe nekuti Mwari ane tsika yokuhwanda kuti iwe uonekwe. Ukamusimudzira anotanga kuonekwa ndiwe, but kuseri kwako kuna Melchizedek ari kuopareta asiri kuonekwa nevanhu. Haunondinzwa zvakanaka iwe. Mwari hatombode kuapiya ndoti iwe uapiye, but waapiya vanhu vaone Mwari through iwe. Ane machapters ari kutaurwa, zita riri kunyanya kutaurwa ndiAbraham pese baba. Uyu anongoonekwa pachapter 1 ya 14 haonekwe. Ndosaka kuti Mwari wedu haonekwe, but pakusaonekwa kwake vanhu vanozviziva kuti pane zvaakasangana nazvo zvinoita kuti ave zvari. Saka paari kusangana naAbraham, paari kusangana naMelchizedek, pakabuda mystery yeNew Testament ipapo. Verse inotaura from verses 18 to 20, achiropafadzwa kudai wakamedurirwa chingwa newaini. Wakamedurirwa chingwa newaini ndobva apiwa. Paakamedurirwa chingwa newaini achipedza kudya, haana akamuparidzira chegumi. Wakabva wafunga ega kuti murume andipa chingwa newaini uyu, I need to tithe. Ndobva aburitsa 10%. Munhu ane revelation wakutonzwa zvazvinoreva. Chingwa newaini by tithing. Hera babosaka baya. Kune simba roda kufamba masikati ano, usarare zvako. Kune nyasha dzoda kuburuka pakati pedu. Ropafadzo raAbraham manje so. Abedurirwa chingwa, wakanovhura chegumi. Haana kuti chokuparidzirwa, chekuudzwa nemweya wepioneership semunhu achaita baba weNew Testament. Ndobhabhisa chegumi, because chegumi we are honoring the work inoitwa navaranda vaMwari, kuchengeta mweya yevanhu, kutarisa mweya yevanhu. Vanhu ava vakafanira kupiwa inonzi double honor. Pana ari kundibataza ndiri kutaura pana pere. Haleluya, haleluya. Yes, muNew Testament kune varume vaipfuurira mberi nekusona matende vana Paul. But I want to tell you secret even ya Paul chaiyo. Sangano raaifarira ndere pavaFilipi raiti chero ari mujeri rinounza mari kuupenyu hwake. Because every pastor you need moral support and financial support kuti urambe uri panzvimbo munyika yomweya. Ndine munhu ari kundinzwa zvakanaka here? Vana Peter vakatosiya zvose, ndiye anga asina kana kwaanotoenda anenge ana Nyereyemhuka. Ina handina rimwe business randinoita, ndinotenda kuti kuparidza ikoku kuchachengeta upenyu hwangu, kwete kuti ndakanga ndisiri kubasa. Ndakatonzi ibva kubasa kwako uya kubasa rangu. Unonzwa shoko raMwari rakutaura anonzi my right of an apostle pachapter 9 yavaKorinde yose. Paul achitaura pamusoro pana Peter kodzero dzevaApostora. Unonzwa yakutaura pachapter 9 yavaKorinde vekutanga kumavhesi 11 ne12. Zvinonzi kana takakupai zvomweya, chinhu chingashamise here kuti tiwane zvepanyama kubva kwamuri? Chinhu chingashamise? Takakupa kurati munhu anokupa something chiri eternal ari kukupa. Ndafarira example yapiwa panapa. Vanhu vanosapota entertainment yebhora. That was a powerful illustration. Pane zvandanzwa Mwari kutaura neni ipapo. Ukaona vanhu vachisapota zvokuenda kubhora kana zvemunhu ari kuita zvemhuri yake, Lionel Messi, ukaona munhu achisapota vamwe vanotosvika pakurwira. But munhu ari kukupa zveupenyu husingaperi, unonzwa kuremerwa.